Maybe phone you in Mbare. Because Makasara, Chimimba is no longer a tit. Chimimba and it is about chippy Zimbabwe tobacco processing. That in Ajita easy. We don't do in Papa of any goes. But anyway, go to the current Manco is one there. Right, I pick up my coffee jagger and I said to me, you get my Bora Chimimba. Pademwenya ujirwize wantore. Yo pogaro makuwa. Poga zeda kuolisi zvakafamba sei imboitaurira baba tikuto iwa mazuva acho ndurana nobata ticheni muchu saka nendine mupesi wangu kuna 8 anoti super league anga asiriwo izvozvo super league angave sport maiziva saka ina nangomuno wachingoito ito nemunhu iyezva aito anangosvikawo anangoitowo anangosvika nambora 33 saka yakabva tangoruwa nechimwe tikazanga tibva tachinjebvawo ande kuurisi ataenda kuurisi tikopinda muurisi saka tikobhadhara hatina kungoita 5 minutes tikaza anoteera anteera tataura ichichamwa hande kusouth africa kuspeed pawa rinovhara makuseni kupera kwemari yedu ndokupera kunoita di hawo tikati hande paflyover patinokwira liftas imabichis tabva paurisi takwisa kuenda panenge paflyover pati svika pavevera iye ati kwakutochena ko iye kwekutochena kana titatoeriya zireko kuti ngatitora katitimisa tiritadhanachena nabichis zvinosvika marai tingofamba takona pamberi panaana 4-5 takana takafamba miri otanga kutanga kusunga bhutsu waiti kata iyo mwangu kati miri otingosunga dziri bhutsu aize kata miri womba tatanga kusunga bhutsu wasunga watanga kufamba tanga kuti kurooti step vanomira kuti mbatanga kusunga bhutsu kata kati miri wokuti vechitiri yakazangonechera kazakomana tikumbura kwabvunza tikati bvunza yemuriko kamba kundoadvanza ka azaiva rikundaibvunza muriko kwakutouya venhiti kwakuto yatoatangike vaiziva apa neni akapfekawo kamwe kabhutsuwo kaibuda chitsitsino super league wo kuspoti kwake kakonchi wakonchi akatonokwidza kuenda pamusoro peflyover apa ndiye ane 33 tenimo uko waenda super league ini vananodzi tsvi apo ndapati island pepe tikati kumana ndikumbirawo bhoi dzangu musaditerapo kana kudatora izveni zvese nehembe zvese ini musaditerapo tikopedza kutaura muromo iwo ndabvadari nenyikobanga pano ndarakapedzera kungozwa musoi mangu ndezvekuti handinei makuva rapinda makuva mapena kabhutsu kokusati kwambone matrekika nenge vanywe chitenesi changu chii chakanzi haikazo chechinezi uku kunokuti raundi so chegreen tani achange chetange chisomeki kwamupinda tumajini tukanywa champion kegreen kuti vanana thomas mweya nekabhisikola kangu kekakabuda mbera kakabva nemonzi chose kekari kegreen kuti black kainomeka nebhutso iyi kop nyara kasarwa nacho tishitara t-shirt ndoenda kandodzikisa kuti kana kanopembuka ndakotangangona makrosi mapipstone kati zvenda batka nini ko andawongonayo andawongonayo ndikaita kani yako kunyirabzara zvodorashe wezi ndakabva nanodzikisa chitara nekizera kanisa muurengeri ndomatizei maraundi anoisa muwisei varatanga kutsedzereka ichidzokera kuti kuholisi tikapa holisi vati tsikana mumwe wataimopinda nemuchubhuto anga wetfes paholisi vakandona vatanga kuchema bhoza straight faces tutuka profet imwe yati takagwamirira kana kuti handibadzidziredzero kuti sekuru wangu chaka anganes vangobuda kati vari manyokotitekatekakurei varatanga tachinja katienda pekandapekwa iyo kasi pane munhu ada kuona pesi panendinaye taurisa
pane munhu anoda kuona kuitwa ne-D9 aenda nechinja ne-D9 foni aizi saka tanga tisaba jeni kune mhangu paka paketi imbadatenderera useri vanhu anopinda mujeni abvisa katije tikake ari kunobvisa ndiwe ndakwanamine wane zitani rakadai zipikazi ka ndakadhiniwa ndakugaagoja asi ndakatofara zvangu kuti zvinoto zvinokwatodzoka kumakuro saka waro wakazvimamira ndakuba ndakazvizvi kakachena zvese nedzvara tinadzekokure madhizi emakebhini ayo nekutopfeka futi kuti ndapinda mota tikudaiona na30 but anoona sikangu aa super league adatokrosa 30 kuti ndaiona muzengeri ndaona ndikwakatsengera chamwari munyama wataita tikudikirikiza pepita sakana nikutima vhere kati irai pakati arozvezvikazaiwa chastate uyo uineya nemutadere kati kulezi yangu azuva sinjinazandira kati akulezi ndibhoo time zekuti pechitazoezi chizwa kaivo mudhara yaparanga akatevera munhu atakazonotengesera anga ari bhaya wasuper league asi iri manje kudhara was so much inferior and fast and furious crazy saka nomugaira kuti imwe brain kuona tikati yakuda rikabhari vanditora mumwe mudhara anonzi postal andiva mateksi pakusika pabhari vanhudhara postal pane munhu anotengesera foni munhu ndovana pota aizva vanenzi matemba saka mudhara iwoka ndikati unondosiparadza kuti foni ndeyako iyoyo avo watoti watotitapura isu makuseni patakubira foni kuti mutamako tanokaiso kuna poti kwekwe mudhara wewe asi kuziyana nemunhu iwe munhu uyu unozati angariji hana kuti nazoda hangunyanoita find out stere but angari kumakotsikotsi pp crack of koti avenyekogwaiziya amuziya mudhara mupostoriyo haangazore tsvimbo haangatitsuze waiziya atosimbisa kuti hafoni yangu wewe munhu wemutemo waiziya kuti hamanje nifoni yendendatoitengesa iyo foni yakwako itenga mari sezezitokutesera na 300 mpostori yangu ti 300 nangoveneka kuti imwe 300 but anotizana nampostori yetari asi munhu akazotidzvanya futi ka ndandega ka ndipe marevo nasida kunyusa nasida yekudhaka udhara takudhaka nemapirisi kabataza pamari kuti wani pakurara urumwa 10 pakumuka iwe kana ukaravhari kwacho takabatikanipana uende zvikangu mudhara yakatobvisa akutondipa zvimwe zvidhura kuti zvikangu zvemafoni amaita bomudhara tikazosangana kumasowe kwaumana takuenda ndaiyeyekerekokuti ya madzibaba wamenesowerakakainaro enjiramba kazi vana madzibaba murume gavanasomitsada azaita seki munasomukoshera mudzimu nemashavi musa asatombosiya nguva chena yazoti mutara wangu akundandiriruke ndiwo mweya mutsvene ise zvinandakasikwa ndiri mutsvene nyika ndo yakazozvichinja kuchiita munhu anesina alright amaita bo shoot hapana social distance iri kubuda kukari vangu apa inapuka zvequotation sharp gova blake